Kwai mukoma munogeza zvisingaperi sei? Kuvanake. Hakuna. Mbomera zvekutamba manje. Ndinokotamba chirudziko. Chiiko? Baba vainyepa kuti vari kuHarare. Ivo vanga vari kwaMutare. Vatouya nemumwe mukadzi wavaroorera amai isusu tiri. Vatoroora mumwe mukadzi vakagara mukicheni naamai. Apa amai vari kungochema. Usaite zvekutamba. Ndiri kutokutaurira. Ndiri kuvabhagamura nhasi newo. Ndiri kukutaurira. Vauya nemumwe mukadzi arimo. Handigure kunorira nyamusiwa ini handaumbofungidzira kuti mungasvike pakundiita zvinhu zvakadai. Pindai muzvinzwire. Handina kumboziva kuti mungandiita Ndati pindai muzvinzwire. Pindai muzvinzwire. Baba ndinovabhabhura. Amai. Inzwai vanangu. Dzikamai, taurai nyaya dzenyu dzakadzikama. Garai pasi vanangu. Iwe lapa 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 ndakumbira vanangu. Ndakumbira nyamusiwa. Garai pasi. Amai tsitsi dzenyu idzi. Ini ndini ndichakuudzai zvekuita inini. Ndinoti kuziva ndini ndichakuudzai. Iwewe chale kubaba ukaita kushoma. Wazvinzwa? Aiwa, ndikuona amai vari kuchema. Eh, nekuti vachichema asi hautangi usina kundikwazisa. Hautangi usina kundikwazisa izvo inini ndini ndichakuudzai. Teererai vanangu. Vana Ndini nyamusiwa. ndichakuudzai. Teererai. Unodai kungomhanya mberayo. Lapa chale. Mungaite Teererai kani. Yes. Teererai nditaure. Teererai. Taurai mama, chii chiri kuitika? Ndati- Hamusisiri zera rekuchema kana ndikuona muri kuchema. Handisi kuchema. Munoziva kuchema kune pakawanda. Ndinogona kunge ndiri kuchema kutofara. Ndogona kuchema kwekusuruvara. Excitement inochemedza vanangu. Mazvinzwa? Ndine excitement. Ndine excitement. Wambondikwazisa here? Ndine excitement. Ungotanga neungopenga. Ndine excitement. Ndine excitement. Ini ndinozviva huni baba ndikavapasa. Ndine excitement. Baba hamuna basa. Haikona kutanga kutaura. Ini ndoda kuzwa kuti chii chiri kuitika. Ndine excitement. Ndichakuudzai. Chale ndati budai panze. Ndichakuudzai. Lapa chimbobudai panze. Maita nyamusiwa. Ah, chimbobudai mega muri vairi budai panze. Ndinokuudzai ndai. Amai tsitsi dzavo. Ndati chimbobudai panze. I'm too excited. Mukasike kuuya mutsanangure chii chiri kuitika. Amai havasisiri zera rekuchema apa. I'm too Ndichakutsanangurira excited. kuti chii chiri I'm too kuitika. excited. Uya kuno Chale vatsanangure. Never fight on this. I can't fight this. I can't. I can't. It's excited. Amai vachiri zera rekuramba vachichema here? Baba vari kuchemedza amai mboko. Havasisiri zera rekuramba vachichema. Iwewe chiregedza kuramba uchingoshora. Ini ndinotokwira BP Mira nokuti kani, muri Chale. kuchemedza amai. Achiri muzera wokuti wokurara nevakadzi here? Mira Chale. Mukoma musadaro imimi. Aiwa, iwe Ah. usafunga tini ndikuda kuti amai vachemere. Aiwa. Handisi kusapota mudhara kaini. Iwe mira unzwe. Mira iwe. Isu tichaigadzirisa nyaya wazvinzwa. Munopagadzirisa sei? Aiwa, ita semunhu Aiwa. ndichakutaurira. Uri zvinzwira zvandikutaura. Ndiri kuenda kumunda ndinoswera ndiri pano izvozvi mombe dzese mombe dzabuda dzoda kunotorwa imota nzi vatigira mumwe mukadzi imi muchisekerera izvozvo. Iwe handisi kusadiwa mudhara. Komatorara chirimba. Eh? Kogorara usati watigadzirawo ndimachira kuti tinorara. Kugadzira machira ekuita sei? Kunorara. Kunorara kupi? Eh. Handiti mati imi mhuri. Eka. Saka mhuri inorara kwaye kwaye. Eh. Hakuna mhuri inorara kwaye kwaye. Pamusana pei? Aiwa, hakuna zvakadaro. Handina machira anoenda kumwe. Uyai tirare semhuri. Aiwa, ndiri murume wemba kandikarara umu nhasi mangwana ndorara umu. Nyamuziwa. Eh. Musapedze nguva bvisai bhachi. Amainini, bvisai marozari amakapfeka. Muhenge kwamunohenga, bvisai nguo idzi. Munamurarwe nehembe. Ko asi wakazviona kwaane zvakutaura izvi? Ndakuda kuti ndizorere kana nhai Nyamuziwa. Pane patingarare pamwe chete here pabhedha apa? Tagara tinopakwana here? Madii kungoti pamakindi ikwanise kuenda kunozorora. Munozororera muno, tiri kuda kutoona kuti muchazorora sei. Muri Nhai Nyamuziwa. Aiwazve, ini musha uno ndiwangu, ndini ndinotonga. Kana nhasi ndikada kuti ndinoda kurara uku, nhasi ndinoda kurara uku, ndini. Nyamuziwa. Eh. Ini handina chandiri kukurambidzai kuita. Eh. Mazvinzwa? Eh, eh. Zvese muchaita muri pai. Aiwa. Ndomusha wenyu ko. Apa Aiwa. ndopamakazvarira vana venyu Hazvisizvo vese. zvandiri kutonga inini, zvandinoda inini. Amainini musapedze nguva mushandi wedu. Nhai Nyamuziwa ndizvo zvamandiunzira here? Aiwa izvo hazviite. Ah. Pisai bhachi baba. Aiwa eh bhachi ndingabisa hangu asi hazvigoni zvauri kutaura izvi. Piwai makinya. Pisai bhachi Nyamuziwa. Aiwa hazvigoni zvauri kutaura izvi. Amainini Oh. toda kugara kune peace. Mazvinzwa? Hatidi kana kumbonzwa manext vanhu vemumaraini mese umu vanzwa kuti pano patukanwa kana upenyu hwangu nemurume wangu hataumbotukana saka ndiregerereiwa mini ah. Saka pane patingakwane here apa nhai maiguru? Uyai uyai muone zvatichaita. Ndikwenye. Soko unoda kunetsa wewe. Soko unoda kunetsa wewe. Kuchii futi? Uda kundirambidza kukwenya munhu bedzi kune kune zvakunoreva here kukwenya munhu? Nyamuziwa ha. Nenangu ha. Handiti kambeke takanyarara paya kunyarara kwese kwanauda kunetsa iwewe. Waungotsvaga kumurume bedzi iwe. Ende uda kungotsvaga vanhu so. Iwa iwa ndikukwenyi iwewe. Haiwe mangwana tichaonana iwe. Apa muda kudii baba? Muda kudii? Asi madzimai inini ka. Chii chamuri kuita so? Eh? Ah, all right. Tongorara takadai. Tichazvigadzirisa mangwana izvo. Hai zvinhu vatichagadzirisa mangwana. Haiwa baba mukutambura zvenyu apa. Mangwana tiri kugara pasi tinyatsoigadzirisa nyaya yacho iyoyi. Madzimai mira. Madzimai mangwana tichaonana. Ndichakurovai mese. Ndaona makunetsa sei. Chii chamuri kuita futi? Vanhu imimi ka. Chii chamuri kuita futi? Handichagadzisa mangwana nyarara. Ndichagadzisa mangwana. Munorara chii? Tadzikama zvenyu. Ndakupedza makuwirirana zvenyu. Akapedzisira kwasvika rini? Akapedzisira kwasvika rini makupedzisira? Tawacha kaiwe. Antu wazowacha. Wazowacha kaiwe.